Vande mama. Inenge atoita MaiSimba. Abiki. What's up? Anzi, utaki? Arguya. Huh? Agara. What's okay? Motake MaiSimba. You are bikish. Chakubata chipanda chidistau. Toda chimwe chipoto. Puwa poto imwe na mai. Yene imwe wo zvepoto yekutapudzira mvura. Nespoon. Chikata chitina pa man. Ngoda kuibika sei nyama yewe MaiSimba? Sei. Mama put amuna ninge ndibokuza ndiki wanga boyista una kene. Wewe mbiki. Ano ndobike. Maputiro sali bi. Ali momba ba. Ngabuli tulama putiro nayo. Ko tupike zo kore want. Mpoko imomo. Na recipe. Pa mun pane chekera visa icho chekera icho. Pane chisaga icho. Visa chisaga icho. Maisa munyo. Chiri mukati icho. Ame chiji kuita se chisaga icho. Icho. Mukati mepoto. Machona. Mukati mepoto iyi yenyama. Nani jukuta se chisaga icho. Machona. Anogonera agonu machekero. Zoda kuti kwasei. Chekera madoma mapoti zemuno chekera mwana ngoita. Zodi anokwata. Anokwata zone nyama icho. Yeto bibve. Imeto ibve. Anongokwatiswa badi musana makatanga kufura. Ina ndimbocheki MaiSimba ngavacheki ndio ari kubika nyama. Nandibiki nasi. So MaiSimba ndo ari kubika asi muto ndo mamda kuisa ekala mamda tese ndinda tozokupindira ipotenyi. Ndadzunguka MaiSimba. Anditi? Idzungiro vanhu kupindira mpoto dzevamwe. Ndiramboti vabike otibona. Zvino manje munhu wese vachagoti kubika sei ini ndapindira wachapindira. Saka like uri kuti lese ukakanga poko waikanga waisa madomasi neonyeni zvako izvi zvozozvisa kuti supite thiki. Saka chibika ini ndakugara kwe. Ndidini. Ndakutombogara ndita zvevidhiyo yangu. Yawe. Ndabodzima chunini. Ndipo hezvo ndicheke MaiSimba. Mapotito zacho aripo.